Damira berbeda sama pemuda. Damira Pak, aku tahu dikata Indonesia sedikit nomor kuat. Itu ada Sekarang bolehnya. Oh, sebenarnya. Mundo wangu jisab. Saya Miko. Saya baca lagi. Damira berbeda sama pemuda. Damira Pak, aku kita apa aja itu aja mau beda. Ada mau beda. Orang itu Damira, Pamberi, Edare, Ramambo, Mutasa, Vese, Shataura, Chokwadi, Ndikanyepa, Ndirobatwa, Nembus. Ini dia bocah ndakatora muda muchisapo. Zvakaitika daso, zvakaitika sabu kwakabva ndombo aruma wenyu. Vasvika pakwai munhu wangu manje une gomba roti uyu mhiri kwese kuti mhiri kune nemabhanana kulimira mabhanana apane gomba rinodzika gomba rakadai. Usvika kwakaita macho iye sabhuku ndabva kwadhisi kwadhisi wakati munhu akabira gomba racho akabira gomba namhiri mazana akusina akusina kuti uchaikepo zvakadaro. Saka ndatoya nhasi so izvo ndaya nhasi so ukwacho mhiri kwako ndati mhiri kwako hakusisi kwako zvino uyu ndautotsvaka kudesa umwe munhu ipapo ndikatotsvaka munhu sapapo sei kusvika munhu iswe panapo kwazi ndizvokuta kwadhise saka wakatikati saka zvomaudotora kutema ndakaita munhu wacho wese nditema zvakaita munhu wacho wese ndakatema temera mahara here ndini kwazi aona imari kudini kutema kwakaita kwacho imari ndibandati aisandai ndafunga ndibandenda kumba kwangu ndiri kohwara manje ndibandenda kumba kwanda kutohwara mukadzi ndi akazotobva ndinohwara vandapedza nguva mukadzi ndi unohwara mukadzi yambeenda ainotana sabhuku ainaisana sabhuku iko indi utohwara mukadzi ngwari kutaura ndautaura zvotaura ndizvinodetsa kana pana pasi kuda kutaura maningi ndimukashisha kwese tafuni zvadaro manje mukadzi wangu vatenisa dotoparima chete gore nedoparima mukadzi wangu vatakutorima ipapo vaparima aparima ipapo mukadzi varima gore zvaratopera rese regore raperera gore ine ndinohwara mukadzi unoitesa kusenza mukadzi apedza dasomi badazuma ndadi ndarei manje zvingoya kutauzwa ndarei manje sabhuku yabvacho ya sabhuku sasa sabhuku wakaiva sabhuku wakabvawo yachini murume munyowani wakaimanje waini nemwana wake bvayo ane demo nezvese zvochera nezveuchera zvese vasvika gomba rangu riya rikati gomba rangu rakadai so mabhanana ndiri kuya nemuviri kwero bvaya vasvika vatakochera magomba kudai neyakubika magomba achera magomba ya kwabvaisa waya vatinidza waya sodisiwa yasvika waya sodingo kwabveza pane zimusi ziguru rimunda mangu machimo nerimwe futi vatemusoderachosefuti inini ndati munda mangu yachimbo ndinomira ndikuendonakisati ndikaenda mungonitema muno waindonakisa so waindotema ndikanapata so azviti ndimadatidzwa ndaenda mapurisa ndaenda padombo apa mapurisa ndasvika ndinopurisa kwazi apurisa isu hatiti nyaya yechini yemunda pa imi muendere kunani endere kuna mambo kuna ishe isusu icho asi kana watema kana wanehori utema ndipo timosunga isusu ngatiore bandauya ndasvika pana sabhuku paya sabhuku mazoshanga siripo sabhuku bazoya sabhuku apo sabhuku yanga yasabhuku yamanje vandachimoende pasabhuku yati ndauya kwazi wakaende ngati ndakatobva mapurisa ndawatara mapurisa wade kwazi zvapurisa atenda nezvemapurisa wakatora zvemunda zvese kwazi munda ndakamupa ngawake chose munda ndakauterwa dhadai munda wake kurudi ngawake ndakatora nezvemunda ngawake saka ndakamupa wese munda wake ndationa ndikati whatever ndamuna kweshini
Ndakabva mutaurira pakusabhuku ndakwenda kwacho. Iba ndatosungwa ndacho kwacho. Ndasvika kwacho ndataura kuti ndio nyaya kwazoona kwazoona tichada kuuya toda kuuya toona maitiro akaita waya yacho maisikata waya yacho nemiti yakatema yacho wakatema homboshe ndo yacho kwazoona vazochiuya manje ishe ndio kabva yaishe nomwe wacho kwaina ishe. Wasvika naishe waya wanaishe kwabva vashingisa bhodoro waya yacho isota kuti kata waya yacho nemiti yacho yakatema yacho nemundu wacho pakagumira pachipo ndobvanisa zvisebva kuguma mundu akaguma ngoti pane munyowani wakaimanje munyowani wakaimanje ndokagura pamundu wangu chapo kuguma ile zvibva doko nzvimbo yangu gara kusukisika joint pango chapo makazi ndishe manje wazoona ndishe saka iwe mundu akone makore manganiwa ndikati uyo mhiri kushango uyacho uri mhiri kushango kwazizoona wadoita 40 years uri mhiri ukuku kwazi wati neni 12 years iwe washo kuti 12 years iwe mundu washo ndikati alright bida ilipo ndakazotusira futi mumwe bichara futi pamusoro pacho bichara ndatusira futi kwazi alright saka kwakusira bichara paya ndatora papa iwa ndatoto kwazi alright apakagumira 12 years pako paya chamwari paya ndotogumire papo kwazi alright iye munhu uye manje ugabanikidza ubangu uye wakaya munyoniwe wasa mundu wangu mudoko ende mundu wangu waiti chekuti mundu wacho haumbe ndichiroba ungwe papa anoima so padotorima pacho padokudu kwakuya mundu wangu uye apa ndazomba papa mundu uye apa paya pakazichabuke alright saka totusira ndikati ingwadada ndati azviti beni ndamboshinga kwazi alright todini ndikati alright zvikazvida kwazi alright tomba dundu racho ishini $20 dundu racho ndikati alright zvakanaka zvinondaba ndizvozvo adaro vanhu kwazi ngati koutema kwandakaita kwesongo ndoita sei kwazi iye uchazotendawo ega unozotendawo ega ngati okay kwazi mari yacho ngopiwa rini mari yacho ndozopiwa musi wakati mari yacho apana ndizopiwa musi wakati mari yacho iye uyo vapedza kugoreresa ipo vandani kutohwara vanhu papo vane kuti gorere chipirira pandazoenda panamuona iye mudinzi wacho iye mudumuyo ndikati mari yangu iye kwazi amari handina mari chidusutsvaka mari chazoa vandazoya futi igorere chingani rechipiwa pedza raichidatu manje ngomari chitatu gorere chitatu ndotohwara siresi ndotohwara mukazika tiende uba mundotoka mari ndibatsika ruhwara wandiuchita vanchenda kune murumwe asvika kune murumwe kwazi umare vamupa $5 apa $5 kwazi imwe kana ndikuya ndichauya manje ndichazouya ndikubasa apa ndongandauya ndibva ndakupa mari yacho yese iyo nekusveta kwakaita nekutema kwamaita kwese kuya kutenda kwega chibva ndamutenda zvese izvozvo ngati alright ndapera vauya mukadzibva tagarema ndapesa kugara paya pakrisimasi papa mazuva acho mukazi pakrisimasi pakafika mari yacho krismasi takagorera rechifori yama ndio rechifori ira apa tatera rechifori iri mari panamuendera murume panamuona auya papa wasvika ndapesera kutasha mari ndauya pamari yangu akazi ndiye bhabhata chini wakabhatora chini $10 yakasvika netsva haitaoneki yakatotsva haioneki ndikati ndambiri mari yakadoi kwazi ndiyo mari yachineya basi ndati ndambiri yakadoi kwazi wai ndine wemasitoro pano wemasitoro kanditora mari yanga yakadaro saka chandochinja mari yacho ikoko ndati orai nhasi ndinondochinja ndibva ndapa mwana wako ndiyo uchakutambisa mari yacho mwana wako ndikati orai pakanaka ipapa okay vanakaziva kwasvipa kwadoka kwasvipa tsoiso akati nhasi anokuyange vakaenda usiku netoshe ndakusvikira murume ndikashama ndauya mari iya murume vabisa chini $4 $4 ndio basi mari ndikati isinakamboba $20 vangienda ndikupera ndikati mari handitambiri mari kadoko ambondipa $4 vana kudzosera $20 zikatobhara kwe handitambiri murume chitomhanya izvozvo chitomhanya mani izvozvo ndotokucha izvozvo vanatosumuka vandotokucha mhanya kasiromhanya tatotiza totomhanya kati unozondirira munhu yekutiza zvasvika mukadzi ndizvonezo mukadzi waingoti zvakadaro mukadzi zvakatoma dai kutoenda mapurisa mungote mwaka ndekurumwe kuti munomo chakatoshinga katibotipa kutokutema ndikati mukadzi kuenda mapurisa kunani mukadzi shuwa ndikote mwapana ndikati alright disabok stop ligar bale so sana mirawa ini alisa buba takani disab ira ade sorry. Alright, sorry.
Damira pamberi pedera ramambo mutasa. Damira pamberi pedera ramambo mutasa. Zvesa kwenda chikwadi. Nechataura ngezvechokwadi. Pachabatwa nemhosva. Ndikataura naye chabatwa nemhosva. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari andibatsire wangu. Pamusoro changamiro wangu inini noitwa Bernard Maneso. Inini ndakaandisa bhuku gore racho iro. Munhu ataura uri kumhiri, uyu ari kumhiri. Saka takangopa munhu kumusoro tikati dzika wodi. Arima mukomana uyu aizotaura ndakatema kuseri. Ina handina kuzoziva, handina kuzotomboendai. Aenda kumhangara waitaurira inda handisisi. Ini ndibva ndabva pausabhuku ndakandogara hangu kumba kwangu ndatoshambidzika ngesamarisi. Asi handina izvo ndakazomboita. Kana zombotaura naye kuripisana kwawo nei zvese nezvairi kutaura zvekuripisana ina handizvizivi. Zvosabhuku ndakaregera ndiri kumba kwangu ndikuenda korozvirimira ndinotopedza nguva yangu kuuya kuno Changamire. Ndozvakurwadziwa so. Nokuti andopedza nguva yako zvizondinafana haudaro. Kuti angandidaro kuti ndakabva kausabhuku zviro ndichinei nazvo. Ko isheka zabazi ishaka wewe. Ndizvo. Ishoka wewe. Igara ndibasi. Isheka wewe zvakamonera. Pamusoro Changamire mambo mutasa. Nedare rese. Ndingati nyaya iyi yakaitika uyo inendere rechimwe mutetwa. Kamire reshe mukonza. Nyaya iyi yakaitika chokwadi akaenda akanombomhangara iyeyo Chinembiri. Saka zvakamhangara mapurisa akanzi aiva tisatipindi muzvibhedhlera. Saka akabva anzi nyaya idzi dzinoenda kune madzishepu nemadzisabhuku. Saka akabva auya straight obva asvika vamakuru vangu vachitoripo. Saka Changamire wakabva wanditaura kuti ano nyaya iyi endai imimi ipapa nemupurisa munoone zvakaita nzvimbo yacho. Saka zvakati iye ane mutunhu toti banise rinoiri. Obva paita bani rimwe pamberi. Obva aita zimutunhu rake iye Chinembiri. Tobva tava kusaidhi repamhiri pacho. Ndo pane stendi ari kutaura nezvayo. Mutunhu umwe manjeyo bani rake aise mabani ake wakatosima mabhanana pakumusoro achidzika. Uko kusaidhi rore uko achibva asimba kuti mabhanana achibva adzika. Saka akabva azoti pakagadzwa munhu iye akagara iwo kulaini racho kurugarira musoro because vanhu vavakiridza kuti vanovagira musoro vachida uri mazasi. Iye akabva anorima ndima inenge kubva pachidziro kupera kunosvika panapa. Ndima inenge yanga yakarimwa bhenzi ndo patakasvika tichiona zvazvakaita. Obva anga akati temei miti mitsatsa kuti endeise kuwaya uko. Saka tobva tagarisana pasi. Totaurira takaunganidzana nevakanga vakamupoteredzwawo padhuze ipapo. Totanga kutaura nyaya yedu iya. Tochibvunza manje avo Chinembiri kuti oraiti honai manje mimali madarika mugani. Zvamadarika bani iri mimi mavhura rimwe wabva aenda kuti pane bani rimwe wabva aenda uko. Obva asvika wabva anosima bhanana vhani. Pakona futi kubani remhiri atojamba zvisango rese iri. Obva abata futi kuenda kunobuda obva asima kabhanana vhani apo. Vamwe kabhanana futi apo. Vazokera hake asi kani makairi makakangoita senge iyo area iyo painga paiswa bhindi. Saka tobva tagara pasi. Tobva tawirirana. Shuwa zvinhu zvaneka nguva. Tawirirana tikati alright. Isusu zvatati tiite pana ndezvoti tigarisane zvakanaka. Imimi waChinembiri tazvinzwa muramba muchichema because anga ichema chita ini ndakatotemawo. Saka kutema kwangu ndingatemera mahara ere. Vataona manje nekusakasika kubatana pamashoko maizwa mazwa achiti ndinozogona kutadza kutaura zviya paya. Tikatisangana urukungwa titoita sei? Tichiwirirana paya kuti hatisitori tega. Tikatisanga kutema kwakashitwa iwo kubva papanya. Achibva kune racho kukwira kudai kunosvika. Takuchitokuti munhu ari kugara ipo papo kuti urege ronga uri muzasi mumwe munhu mwapinda umu. Takuitira kuti wadzima noise. Wochibhadharwawo nebha yako yeipapapa. Zvikanzi alright abva tawirirana. Kuwirirana kwatakaita isusu takabva taenda kunowirirana $20. Kutema kwangaita miti yanga yatemwa ipapa. Saka zvatawirirana $20. Uyu mugari anga asina $20. Anga akangogarawo pamba. Saka takabva tagara tikati yotsvaga mari tigone kupa waChinembiri. Varegedze kuba vachibira futi kupi eni asi mvumo yekuti iye bhanana raanga atosima kukona ikoko kumberi uko.
Tatatotaura futi nearugara ipapo wacho kuti aiwa zvanga asi mabhanana ero harizhiwi senge makovo. Anofanirwa kunga mvumo ingoripo yekuti anoenda kunocheka bhanana rake kana rangoibva ipapo anofanirwa kuritora bhanana iro ipapo kusvikira kana razongoda kudonhwa rega rongodonhwa rega. Asi anofanirwa kunga achitora bhanana. Saka pa$20 apa pakabva paenda kunoita mazuva akati wandei. Saka zvakaita mazuva akawanda pakabva panoonekwa iwo akabva aenda kumusha kwemunhu uya isusu tatisipa ipapa vanobvunza mari iya. Uyu mugari uya ndobva abudisa $5 isusu hatipo manje ipo paya obva ashandura $5 yake obva aenda kumba kwake. Asvika kumba kwake bvaagara futi mazuva hateera futi chikwereti chiya. Saka indobva ndazoganda kutofonerwa manje neuyu mugari manje zvikanzi no munhu uya auya panapa hatina kurara neutukwa panapa. Saka zvatisina kurara takuti toita sei, asi inini ndakambomupa imwe mari. Ndobva ndakatomubvunza kuti aiwa mari imi makazomba sei, mungade makauya nemari yacho yese kunoku. Ini mulitora nganyanya yawana. Pati yarutora nganyanya 3 chete. Ngozi yekutanga arikuti lendi yacho yemakatotora muchipa munhu ndeyake. 2 mari yemakamurumisa yacho kuti muda kumupa pakutema kwakangaita haina kubuda 3 years mari haina kubuda apa lendi yangu ndakatorera ndopari nyenda. Asi ipapapo ndandaubatsira hangu zvishoma shoma kuti 3 years kana kune munhu mukuru mambo ndinofunga mukatarisa pakashayika vakuru avo hapana 3 years ba noti ndo vaitondituma ndingati igore rakapera iri pakaitika nyaya yawa ndo patakaenda tikanoiasesa. Saka $20 ndakabva ndati kune mugari uyu aiwa iwa umubhadhari ikoko nokuti anoramba achizoya achibvunza uyai kunoku. But inini kamanje nyaya yenyu menyu kwandiri manje haichaiti vhariba kana isina munhu wacho munoona kuti $20 uyu zvandaita inini ndatomudaidza kuti auye ati hana unga akasungiswa naye uyu akangosungisa ungoti ndisabhuku nani naRichmond. Ini ndakanoasesa asi iwe $20 ndini ndakatomudaidza inini kuti hazviiti kuti tiende toteerere dare iwo sipo arimo munomu ndishato. Saka $20 yakachizouya. aiwa $20 kana yazouya hazina basi uyu asati anayo Wanayo wakatotora. chibomere $20. iye mune kuti wakazouya uyu asati auya muti wamambori wake Anga ine nzvimbo yake. Iri sango resei yanga ane nzvimbo yake zvokuti mukasvika mukati ane nzvimbo yake zviri nzvimbo chairo rake uyu. Iri isango rese kuchibva pane muganhu wake wekuchiti. Saka iyi chimwe isabhukudzivirira maonere angu irini ladies in Maratua. vakandipa vachivisa ndinoimba kuti adaro kuti zvimwe zvacho zvizhinji anogona kusazozviziva nenyaya yekuti akazoitika pakati apa vanga vakunzi kwazvo zvemabhadharirane nemabvunzirane kubhadharwa nekutemwa kwemiti nekupiwa kunenge chakaita same time. Saka haasi masabhuku mairi pakaita zvinhu isabhuku 1 because makasvika imi pawakapiwa ukasvika pakagoborwa ukanzi lebha yemari iyi munhu akagobora ndo pakanzi $20 ukanzi chipa munhu $20 so it means munhu akaita chinhu ndisabhuku 1 ya pamusoro ichangamire regai nditaure nechidimbu ini ndapuwa
ndaigara uko ndaigara mutaundi mamutara Chipomira ikopeto paneni apo mufamba neni kwanodeni watiwe wakapiwa nasabhuku manesi sabhuku manesi wakuti nyaya dzese dzinotondishupa handidzizivi uda saka wakapiwa ndiani indakapiwa nasabhuku asi chendiri kuda kuedza kutaura ndifunga ndikubatsira wakapiwa ere kana wakatengesera ndakapuwa wakapiwa kuti kwakamutara ndiri muzukuru weikoko zvangopiwa ndati uri muzukuru weikoko anogara kwamutara ndachishava ndiri mamutara saka wakatsvagwa kwamutare kuya kopiwa kugara kwamukoko wondebhata pfungwa nguva yekuona inosiyana siyana pane paunozoonaiga kuti trera yandanayo yakuda pokuti ndiiso musoro akakutsvagira semuzukuru akakutsvagira ndiani uyo pachidzinzwa ndiyakakutsvagira sabukumaneso hazi ndimi makadii chakamene atini ndakapa munhu munda ndapa munhu munda uyu zvimwe zvakazoitika neandizozviziva ndakapa munhu munda riri sango risina neumwe hangasi ega ndakapa laini ndakapota kwenda kuti 1 2 3 4 5 imimi pabakapa uyu pakapasi wongosi munda apa panga riri sango papatemwa here pakapasina kutemwa ati kutemwa kwakuti kwakatemwa kwaya kuti zasi because inzvimbo yakareba nyaya yedu isina ndepakanga pakatemwa pakapiwa munhu pakatemwa ndiro pakazozi panoda compensation zasi ina handina kuzokuziva sediro apo ndakapa munhu ndakapa munhu kumusoro ndibva ndati unodzika kuzasi kwakatemwa ina handina kuzviziva uyu akanga ari kumhiri zvokuti taisambofunga kuti kune munhu uri kurima kudzasi kwacho changamire dai kuri kuti zviita kumbotuma munhu unoenda koona ndipo munobva mapedza nyaya yacho inobva yapera kundoona hake kutarisa chete zvakadikini saka zvinondirwadza nekuti kungoona chete kuti muone distance yacho kumhiri noti kuno kumhiri kuno kuti mutana unodzika umwe unobva uko kumhiri kuidzika kudai mazona uyu wake uri kumhiri unodzika kuzogumira pamvura uyu wake unodzika pamvura havana kugurisana kudai kana kuti pakadai zvinhu zvakasiyana kuri kuti inyaya inoti ipere tingatopedzera umwanhu nguva imini chandinoda indoinyoda chokwadi nekuti tisapedze chii because kana ndakatarisa mafix acho there was no reason yecompensation kana munhu zvaanga akaita zvazviridza zvisiri pamutemo purpose yekumukompensita yanga iri yei yakaita zvisiri pamutemo nyaya yakaita ndeyekuti wakakompenseta mazi watema nzvimbo isiri yako saka kutema ukuwaita kuzozwa vari kutaura iwe ndandisi kutema kwakaitwa kwakaita kutema uku iwewo shato waida kuzotema saka mari waida kuzotema yatemwa ngeuyu ngatimbe tadi iwe chibhadhara mari yacho yatemwa zvokuti pane zvimwe zvinoziva nezvaizvare kufunga kwangu imi kwakuri kwekuti bambo awo waifanira kubatwa nemhosva yekutema miti zvisiri pachii pamutemo aifanira kutoenda kudare kotongwa kuti wakatema miti zvisiri pai pamutemo noti kutoti mutomuti uya kuno tikupe mari yepawatema because by doing that mahakutotaura imi kuti zvaakaita zvazviri right saka imi mama uda kumupa manyara dzamwana munhu wacho ndakapera sambo kwacho katokota wakatokota
Inini sabhuku handiti pamakadimurira shato maamuri sapoze kunga makafamba muchimutaridza kuti unoguma apa nepapa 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 handizve ndizvo sasabhuku ukapa munhu pekugara unomutaridza kuti apa nepapa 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 handizve ndizvozvo saka sei mimi muri kuti mimi hamuchazozivi kuzasi uko kuti kwakatemwa here kana imi makamupa kusvika pari ipapa haukwanisi kupapindura ipapo ndikuti hamukwanisi kupapindura wai hamukwanisi kupapindura nekuti uyu ati sabhuku akamupa akafa haana kupiwa nazvo akapiwa saka uyu haakwanisi kupindura nyaya iyo amona yaibaina kuti uyu ari kuti ndakapiwa nasabhuku inoti sabhuku upi awakazopindawabatira pamusoro saka wakaenda kuopa munhu panzvimbo yechiremu ndobva wada kumukombanzeta miti yake yanyarasi ne$20 imwe yacho $10 yakasvipa munhu wacho akakura uda chavo munhu wacho aona isoketapazwa munotigamadonizeriai ndatu handii inge muripo by tumuti 11 pamudairiwa by 11 makuseni tatu tiyase kuona nemaziso mukadaro zvinofamba chete munhu makakura chakaunyepa weunge mwana madziso chairo nemabhanana acho nemabhanana pamudaiwa papa